zita langu ndo nzilendo Madondoro. Ndino gara munomu Epworth for Ward 6 Epworth North. Ndichitenda nechirongwa chaiye chakanaka chakadai chaiye namai vedu mai mukarati. Vachisimudzira isusu madzimai paupenyu pakurarama. Totarisa kuti tichinge taita project yekuti tichabatsirikidzika pavana, paupenyu, pakutengesa chaiko. Handifungi kuti pane zvimwe zvinenge zvakazotiomera asi kuti tichingokumbira kuti zvese dai zvamufamba negwara. Tichione kuzobatsirawo vamwe vaya vanoita sei vasina vasati vasangana nedambudziko nedanho rakadai. Tinonzwa kufara zvakanyanya nekuti mai vedu ndimai vanogona. Mai vedu ndimai vanorangarira, vanovhumbamira chirikadzi nenherera nechemberi muno muEpworth. Saka tati tinofara zvakanaka zvaitwa naMerikarati. Ndinonzi Selina Mashamba, ndinogara muno muEpworth, Epworth North Constituency, Ward 6. Saka ndauyawo pano pane programu yekutrainwa kwemadzimai kuchengeta huku. Ndaona kuti programu iyi yakanaka chaizvo, ndoda kuti inosimudzira isu semadzimai. Hazvitiomeri kana tichinge tadini, takunda kuchengeta huku idzi, tatowanawo mabasa ekuita ende zvichasimudzira mhuri dzedu. Kunyanya isu madzimai tisu variri tiri vemhuri, saka kana tasimudzirwa saizvozvi tikagona kuchengeta huku idzi, hatichachemi nhamo. Kuchema nhamo wakagara kwagara kunongonesa. Saka zvaana zvakatinakira chezvoti pakutrenwa kwatiri kuitwa ikoku itibonawo chinotiraramisa muupenyu. Inoreva kuti madzimai mazhinji tinongochema takagara. Saka ndaona kuti chirongwa ichika ichi chakanaka zvakanyanyisa, kunyanya kwatiri isusu madzimai zvatiwanisawo zvokuita tiri muno muEpworth. Chirongwa chakanaka. Ndinoda kuti ndaone vakuru vamakurudzirawo kuti chirongwa ichi chinge chichiitwa muno. Ndinoda kuvatenda kunyanya ichaumani wedu weHarare Province mai mukarati vatiitira zvakanaka kutonzerawo chirongwa chakadai muno muEpworth. Chichatoti dunhu redu risimukirewo zvakanyanya. Ndofunga ndokutaura kwandingaita. Provincial chairlead weHarare, ndakanangana nekutraina madzimai kuti vatrainwe, kuti vatrainwe neagritechs kutraina kupfuya huku. Iri programu iri kuunzwa naPresident. President vachidzikisa nekuna amai Chinomona. Amai Chinomona vobva vatumawo inini saprovincial chairlead. Nedraughti yakati kuuya weEl Nino, President vari kuti mudzimai wese ngaawane chokuita. Ndo Vision 2030 yatakanangana nayo. Saka isi tiri kuti madzimai, tiri kukurudzira madzimai ese kuti President havana mudzimai wavari kusiya. Iye zvinova pakabatwa vanhu vari pasi pasi, ndo vanhu vamuri kuona vakazara muhoa. Vari kudzidziswa kutraina kupfuya huku mabroiler nekutraina kupfuya malayers kuti anochengetedzwa sei. Uye vapedza kutraina kudaro, vari kubva vapiwa huku dziya vondochengeta ivo semadzimai kumadistricts kwavo, kuti huku idzi dziwanikwe dzichaita mazai, dzaita mazai vowanikwa vaakutengesawo mazai avo dzemabroile vachiwana nyama uye vachiwana kwokutotengeserawo futi zvakare. Tichavatsvagira maketi yekuti huku idzi dzodzotengeswa kupi. Tinotenda nevision iri kuuya nemukuru wedu wenyika President Emmerson Mnangagwa nevision 2030 iyo yakanangana nemadzimai. Tatenda.